Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yandadzoka ndakakubatirai yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma Nashi ndinewo confession yangu iyo yandiri kuda kutaura. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so, ndainge ndashanyirawo kumba kwehama yangu. Saka mukunotaura nehama yangu iyo yakabva yatanga kundiudza kuti munharaunda umo maainge achigara ainge ari munhu uya wekuti ainge akavengwa nevavakidzani vake. Asi ndichinotaura nehama yangu iya, neniwo semunhu ndakabva ndaona kuti zvimwe zvacho izvo zvaainge achindiudza achinditi ndo zvaainge akavengerwa nevamwe vavakidzani vake zvainge zviri zvechokwadi, kunyange iye ainge asingakwanisi hake kuona kuti pane paainge achiresvera vavakidzani vake. Saka mukoma, kana uinewo hama yako, hapana paungazoti hama yako inenge ichitadza pakati nepakati. Saka inini nehama yangu takabva tazoronga kuti taifanira kuti tinge tichizokaurisa umwe wevavakidzani vake, umwe wacho uyo waainge achiti ndiye wacho ainge achinyanyisa kuita pamuromo. Muvakidzani uyo mukoma aiva neimwe motikari yake. Zvino inini mukoma, basa rangu randinoshanda ndinonyanya kuspecializa pabasa repanel beating, kunyange zvangu ndichizogona basa reumakanika. Inini ndakabva ndazotaurirana nehama yangu iya, ndikabva ndamuudza kuti ndaikwanisa kuzotsvaga nzira dzekuti tinge tichizokaurisa muvakidzani uyo ainge aine motikari yake iyo yaainge achingopakawo panze manharaunda imomo munogara hama yangu. Takazoti wava usiku mukoma, ndokubva tazotora maturusi ndokubva tazoenda pamba pemuvakidzani uyo ainge achinzi ndiye ainge achinyanyisa kushoropodza hama yangu. Tasvika paya, inini ndakabva ndazotanga kuita basa mukoma, ndakabva ndazotanga kusunungura mamwe mabhaudhi awo andainge ndichiziva kuti kana mabhaudhi iwawo akazosununguka motikari ichifamba anokwanisa kubva azotokonzeresa critical damage kumotikari, ende ndo zvakazoitika. But hazvina kuzoitika mangwana acho makuseni. Munhu uyu akazotofamba zvake nemotikari yake kwekanguva. Mabhaudhi aya handina kumasunungura ose, asi ndakangomasunungura mbichana. Ndainge ndichiziva kuti motikari paya painenge ichifamba inenge ichitosunungura mabhaudhi iwawo pashoma nepashoma, mabhaudhi iwawo kusvika azodona pasi. Ndakazongofonerwa ndichiudzwa nehama yangu kuti motikari iya yainge yagara pasi. Mukoma, iwo ndo confession yangu yandiri kuda kutaura, kuti pandainge ndakaenda kunoshanyira hama yangu pane zvatakazoita pamotikari yemuvakidzani mushure mekunge andiudza kuti munharaunda macho imomo maainge achigara ainge achishungurudzwa nevavakidzani vake. Saka ndakabva ndazosarudza kuti ndinge ndichizomubatsiridza kuti ange achizorwadzisa vavakidzani vake. Mukoma, that is my own confession. Ndafungawo kuti ndingoreurura zvangu. Hei vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Asi kana kuri kunzi unenge uine secret yako iyo yausingakwanise kutaurira kana kuudza vanhu nekuda kwekuti inenge iri secret yakaomarara, aiwa, do not hesitate. Munokwanisa kuuya kuinbox kwangu mobva masiya nyaya yenyu, tozoposta nyaya yenyu pano pachannel. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, inini yangu haisi secret, but ritori dambudziko chairo. Inini mukoma Nashi, zvakaitika kwandiri ndezvekuti ndakaroorwa nemurume wangu. Ndakati ndaroorwa nemurume wangu ndokubva ndazozvara vana vedu 2. Ndakati tazvara vana vedu 2 ivavo ndokubva tazorambana. Nawo ndakazoroorwa zvekare neumwe murume, but dambudziko ravapo pandiri nderekuti zvava kuramba kuti ndinge ndichibata mimba. Ndinokumbirawo kuti kana paine anoziva chandinokwanisawo kuti ndinge ndichishandisa kuti ndibate pamuviri. Nguva zhinji ndiri munhu wekuti ndinenge ndichirota ndichiita bonde nemurume wangu,
but kana ndikangorota ndichiita bonde nemurume wangu ndinobva ndatomuka ndiri kumaperiod. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungorota munhu wandinenge ndisingazivi. Munhu uyu ndinoti kana ndamurota then ndinobva ndatomuka ndiri kumaperiods mushure mekunge ndamurota ndichiita bonde naye. Ndatambura vedu we, ende pandinozorota ndichiita bonde neumwe munhu, mazuva angu ekuti ndinge ndichienda kumaperiods anenge atodarika. But kana ndikangorota ndichingoita bonde nemunhu then ndinobva ndatoenda kumazuva angu. Bedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngativabatsirewo mucomment section. Nyaya idzi dzekuti vanhu vanorota vachiita bonde. Zvekare pane imwe message yandakatumidzirwa, regai ndibva ndakuverengerai message iyoyo. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mukomana ane makore 28 years. Mukomanashi handisati ndaroorwa. Dambudziko rangu handitombozivi kuti rimbori pai. Kutopfimba ndinotopfimba, but kana ndikangotanga kungotaurirana nemusikana uyo wandinenge ndichidanana naye kuti I think kuti tadanana ende tadanana kwenguva yakati rebei, haufungi here kuti unofanira kuti unge uchizouya kumba kwangu kuti titange kugarisana semurume nemukadzi. Sometimes musikana uya wandinenge ndichidanana naye anokwanisa kutobvuma, but pane zvinobva zvazongoitika mukoma. Ndinongoti kana ndikazongorota vamwe amai guru vangu ava, pese pandinenge ndiri single, kuhope kwangu ikoko inini naamai guru tinenge tichitotamba tichitofara, ende ivo amai guru vanenge vachirakidza kuti she is very happy kuhope kwangu. Ende mazuva andinenge ndiri single, ivo amai guru vanogara vachitaura neni, ende mukunotaura neni ivo amai guru vanenge vachirakidza kuti vanenge vaine mufaro unenge wakanyanyisa. But ivo amai guru it seems as if vane kamwe kasensa sekunge munhu anogara akasensa upenyu hwangu. Ndakatombozama kuti ndinge ndichihaida marelationships angu from all of my relatives because ndainge ndava kuona kuti ndiri munhu wekuti ndinongopinda mumarelationships ndichibuda. Saka vanhu vainge vava kungofunga kuti maybe ndiri munhu anongofarira kungotambisa vana vevanhu. Saka there was a point in time wekuti ndakabva ndangozviudza kuti for now ndikuda kungozviitira zvinhu zvangu ndakanyarara, then if I manage kuti ndinge ndichizoita mukadzi ndipo pandichazozivisa vehukama kuti kunoko ndava kugara nemukadzi. But mukoma ndakati ndava kudanana neumwe musikana, then ivo amai guru ndakangokaruka vanditumidzira message paWhatsApp vakabva vati nhaiba munini, ko kusatiudza kuti ikoko mava nemusikana wamuri kudanana naye, kasi munotya kuti kana mukagara matiudza kuti kwava naamai nini ivavo, kasi munotya kuti tinobva tavaroya here zvekuti vanobva vazoora moyo wavo mubva mazorambwa naamai nini ivavo. Mashoko iwawo akataurwa naamai guru, mashoko ekuti anogara achingondinetsa kuti ko ivo amai guru vakazozviziva sei kuti ndaiva neumwe musikana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Apa inini nemusikana iyeye tainge titori mubishi rekuti tinge tichitoronga kuti iye ange achizonditizira. Of course ainge achiri mwana mudiki zvake because at that time patainge tichidanana iye ainge achiri muform 3, but nenhau yekuti ndainge ndadanana nawo nevasikana vakati one day ndainge ndazviudza kuti kana ndikadana nawo nemusikana uyu ainge achiri form 3 ndainge ndakazviudza kuti iye anobva azoitawo pressure yekuti ange achizonditizira sezvo ndainge ndatotanga kusangana naye pabonde. But mukoma nezera rake musikana uyu wandainge ndichidanana naye, after ndabva mukuudzwa mashoko awo andakaudzwa naamai guru ekuti ko kusazotiudza kuti kwava naamai nini vanyowani, kasi muri kutya kuroyiwa here, then musikana uya akabva azongotanga kungondiudza mamwe mashoko ainge asinganzwisisiki. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti ndichibva kubasa ndobva ndamuudza kuti ndiri kupfuura ndichikuona, aingondiona chete kana ndiine mari. Kana ndisina mari aitotsvaga dzimwe nzira dzekundiudza kuti nezvinozvipadheni pari tight, handingambokwanisi kubuda mumba, mudhara vanokwanisa kuzozviona kuti ndava neboyfriend, ndokuzorambana kwatakaita. But kubva ipapo ndo pandakazotanga kuona kuti it seems as if ivo amai guru vangu vanoita kunge vane kamwe kasensa, so she always finds a way yekuti vange vachiziva kuti now I am single,
ende pandinenge ndiri single ndinenge ndichingovarota ende she will be so happy. Inini navo kuhope kwangu ikoko tinenge tichitofara. Ivo amai guru vangu handisati ndakambovarota ndichiita bonde navo as such, but ndinoti kana ndikavarota sanhasi kana kuti on the same night, kana ndikavarota ndichibva mukuvarota sometimes ndinokwanisa kuzongorota umwe mukadzi anenge akanaka zvisingaite zvekuti I will not be able to resist her. Ndiri kuhope ikoko ndinozotongogumisidzira ndaita bonde naye. Zvinhu izvi zvinogara zvichingondishungurudza mukoma kuti pose pandinongorota ndichiita bonde neumwe munhukadzi wandisingazivi, kana kuti pose pandinorota amai guru vangu vakatsamwa kana kuti vakafara kuhope kwangu, musikana wandinenge ndichidanana naye panguva iyoyo anobva angondiramba. Mukoma, I don't know kuti ndakarambwa kangani pasina kana reason. Zviya zvekuti munhu anokwanisa kuzotogumisidzira ava kutoita zvekutokutuka kuti ndangokuudza kuti handichakudi. Why is it you can't accept kuti ndati handichakudi? Kana munhu akuudza kuti haachakudi, sometimes munhu anokwanisa kungokuramba without a reason. You just need to accept kuti handichakudi. This is how all of my relationships comes to an end, without any reason at all. Mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindisvisirawo nyaya yangu kune vedare. Ndambozama zvose mukoma, but hapana kana chiri kumboshanda. Ndingati amai guru vangu ndo vari kukonzeresa here maproblems ose awo andiri kusangana nawo, kana kuti pane munhuwo ari kungoshandisawo face yaamai guru vangu so that inini ndisazoziva kuti ndiri kushandiswa nanhengi. Please help me mukoma. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatitaureiwo naye mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukomanashi, I need advice on something. Please hide me. Murume wangu anotevererawo chirongwa chenyu. Inini ndakatizira murume wangu tichiri mukomana nemusikana, but iye akabva azorora hake. Pese apa ndainge ndichiziva kuti murume wangu munhu anofarira zvekare munhu wekuti anonwa doro, but panguva iyoyo ndainge ndakavharwa. Handaimbosiva kuti anonwa doro, zviya zvekunwa doro zveurombe. Anotombodya mari yatinenge tichida kushandisa. Izvi zvakazotanga later after 1 year. Haana chaasingaiti, anononoka kupinda mumba, anopinda mumba sometimes after midnight. Zvinhu izvi zvinoitika kana akadhakwa, anogona kupfanura kuita kunge munhu anenge aine pfari, zviya zvekugwina-gwina. Asi izvi zvinoitika kana anyanya kunwa doro racho. Kana anwa doro, nhengo yake haimiri, haishandi. Ende iye anoti kana aona kuti nhengo yake inenge isingamiri, isingashandi, anobva azotanga kufoseredza kuti inini ndinge ndichiita bonde naye. Then kana nhengo yake yaramba kupinda mukoma, ndinonzwa nekutukirirwa, anobva atanga kundiudza kuti handizvari. Saka kana atanga kundituka kuti inini handizvari, ndinobva ndatanga kumuudza kuti iniwo harisi dambudziko rangu nekuda kwekuti ndakatoroyiwawo naamai vangu. Ipapo anobva atanga kunditukirira dzinza rangu rose. Ende anotokuudza kuti ndikaenda kunoita bonde nanhingi ingawani dzinhi rangu rinototanga kutomira. So why is it kana ndikazouya kwauri ndichida kuita bonde newe, dzinhi rangu rinobva raramba kushanda? Ende anenge achitondiudza kuti pandakaita bonde nanhingi, munhu iyeye ndakatosvika pekuti ndakabva ndatomunakidza zvekuti kunyange iye akabva atondiudza kuti ainge asati ambosvika apo pandainge ndakamusvitsa. Zvose izvi mukoma zvinenge zvichindirwadza kuudzwa nemurume wako kuti nhingi uya waunoona ndakamusvitsa pane rimwe level rekuti ainge asati amborisvika panguva yandainge ndichiita bonde naye, zvekuti now ndava kutotya chirwere. Inini ndiri munhu anoendawo kuchechi ende nditori mupraise and worship, ende anotombondirova kana ndapindura. Ende chinozoita kuti ndinge ndichizomupindura, iye anenge achindituka kusvika pakuzondidzipa nekutondibatira mapanga. Ndanzwa nekurohwa, pamwe pacho ndinoita hasha dzekutoda kana kutombozviuraya. Ndobva ndazofunga vabereki vangu
ivo vabereki vangu vari kuZimbabwe. Ndakambomusiya kwe1 month ndikabva ndazodzokera kunogara kumba kwedu, but ndakazodzoka ndichiti zvimwe kuda murume wangu ainge achinja after apromisa kuti from now on ainge afunga kuti anoda kumbotendeuka, ende akabva ati ainge achida kuuya kuchechi kwedu, ende iye kuchechi kwedu akabva anzi ange achiuya nebhodhoro racho redoro raanonwa vakwanise kumunamatira kuti akwanise kusiya doro riya, asi haana kana kuzombouya naro. Ndinomboudza vechikuru asi vanotitsura obva aita sekunge anenge anzwisisa, asi iye anoti kana akatsurwa nevanhu vakuru zvinenge zvingori zvemadays anobva aita ×2 more than before. Inini ndinotombogara naye pasi kuti tinge tichionesana, asi zvakaoma. Amai nababa vake vanombozama asi haambovateereri nekuti baba vake chidhakwavo chekupedzisira vanotonetsanawo navamwene vangu kuti ndinge ndichimuramba. Ndinombomutiza kumba chero nguva pamwe ndinoita kunge ndichabatwa nematsotsi nekuti nguva dzacho dzandinomutiza sometimes it will be late in the night. Apa ndinenge ndichingofamba ndichingotsvakawo pekuti ndinge ndichirara kana tanetsana. Izvi zvinoitika kana tanetsana. Apa kuti ndimurambe ndinotya kunyadzisa vabereki vangu. Takakura tiri vanhu vaya vekuti mucommunity tainge tichitarisirwa pasi. Saka ndinotya kuti kana ndikangobuda mumarriage umu vabereki vangu vanobva vazotanga kusekwa semasekerwo avo atakakura tichiita. Please ndoitawo sei nhai vanhu we, ndatambura, ndibatsireiwo. I will be in the comment section. Please munhu uyu ndongomutsiya here pandiri kuenda kuZimbabwe, ndobva ndangomusiya then ndobva ndazongoregedza kudzoka kumarriage kwangu uku. Asi ndinotya kuti kana ndikaita sekudaro, kana ndikamusiya ndiri kuZimbabwe ikoko, vabereki vangu vanokwanisa kuzoti ko sei usiri kudzokera kumurume, please assist me. Vedari ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi isusu takangokura tiri vanhu vekuti tainge tichingosekwa mucommunity. Saka ndinotya kuti kana ndikabuda mumarriage umu vabereki vangu vanobva vazotanga kusekwa. Please ngatibatsirei haiti uyu mucomment section.